Mangwana ni batere wenu tuda kuchitengeza jokari mbadi mshukuru kini chisawa mangwana nani tuchete daisha wakacheli tizam katime viki watu tende wakusala ni jokari tuda kuchitenda yu tiripashi zizo sebe mkatime zwara nasi wari kutibazira mkatime kubizira zizo ichochi tina Elder Philemon leku East ni North tuita Elder Taylor Moza leku Letombo tuita Elder Brasho, weku Roseville, tuweta Elder Bungo, weku Eastly, inini naitwa Edward Makumbe, weku Greendale. Tuwa kutenda ya tere wenu, nukutere ya Maganaka. Mjidimu, sabata na kape ya takanga tishibata ne loro ondo. Nuku soro wenya waiti playing God. Tikaona isi kupara kwa kaita Babiloni. Tikazuona rakaye mkupeza lako zizu ichocho. Mwari vanu nula. Vanu wapinda mkati meru fari kukuchinda miza ishi wawo. Chatuna watu kuzisema tere venu. Chizizo chati ina chucha Isaya. Chikubata mazi mambo mana. Mambo anaitwa Uzia. Mambo anaitwa Jotam. Na mambo anaitwa Ahaz. Na mambo anaitwa Hezekaya. Chizizo chati vili ya kapera. Chai tauranezwa Ahaz. Chizizo cha tina chunasi, chiku tauranezwa Hezekaya, mwana wake. Taka wana kupela kwa paita umambo wa Azia, wa Ahaz. Saka mkatimu chizizo cha vikirino cha tanga tina chu. Takushika pana mambo Hezekaya. Ndiye watu kutauranezwa ke mkati mezwaranasi. Musora edo nyaya, what is your defeat of the Assyrians? Kupara ziwa. Kwa umambo wa Maasiria. Maasiria nzaya. Yakanga ajito yorime superpower mkatimengu wa izozo. Saka parukuparaziwa umambo we Babylon. Umambo wa Maasiria nzwo. Urumiro tenderea. Ujida kuparaza. Wana wa Juda. Maasiria nzwo. Wana watopeza. Na wana wa Israel. Saka wakutani sana. Na wana wa Juda. So, tukotu zisha kichomu nochedu. Tosho wana kuna Isaiah. Chapter 37, verse 16. Ndiyo chakumbira Elder Brasho, watu merengereo Isaiah 37, verse 16. Tiku kubata kubapa verse, kubapa chapter 36, kushika pa chapter 39, za Isaiah, ndiyo batinege tili papo, mkadume zizizo chenu. Isaiah 37, verse 16, ndiyo chokusoro chenu. Pa, verse 16. Yes. Ayo wa Jehovah wa wami. Yes. Mwari wa Israel. Right. Ia ugele pa msoro pe makerubi. Yes. Ndimi mwari, ini mwoga, ushe wose wenyika. Right. Ndimi makaita kudenga na pasi. Right. Tula kutenda. Mshawo na mchomu soro iti manje iti. Remember tamoti isu, umambo wa Ahaz wape. Akanga ni ma agreement hake, ni ma series. Bashito badara, ya hizi protection fee. Hezekaya na uya manje mwana wake. Auya, achinja kwana hapa mchambo wese. Awe very faithful kuna mari. Samba ya kuyore kwa chabata pamirako. Ya kuyore kwa na mambo. We Assyria. Ndo ya kuchora achinda na wepande lipa mari. Nukuta kutenda kuna mari. Defense yaki yese ilipa na mari. Saka alikuunda ni samba hii. Pana mari. Ashitawa na mashoko. Alikuunisiwa pana hapa. Lecho msoro chendu. Kutimari. Ndiyo alikutenda. Samari. Nukupi mbanaye. Pandua fara ya kutu yes. Made heaven and earth. Ndiyo mari wakasika jenda mingi. Ndiye mwari wangu na mata. Ndiye mwari wangu mimba na ye. Saka mtawana kuti ano bachi nja nyara ya baba wake Ahaz. Wakanga wafa baile na agreement na Assyrians. O baile very faithful kuna mwari. Kuti mwari ya shata se mwari ya asha mchegeta. So doba tunuona introduction yedu. Necho msoro chedu. To batapi na pasanda. Pan gopan hipo strings attached. Wadu wumu Zimbabwe. Ndiyo nyika zosi za tukuta warazo mkachimama wana nanu mwuzo wa utu wa mwanesimba wanu jika na wika uchi ndiku protecti ndi itire chakati kawada uchi ndiku itire chakati ndi itire chakati so ndio agreement ya kanga ilipo pakatipa Ahaz mpaka Hezekaya nama Assyrians kutitiku protecti pani ma powers kaita sana Egypt ma Philistia nama Edomites vahitendelera vashingo foretena wabawa Judah. Saka ndiyo ndo baati otie, kutinduku protecti isa superpower, pota ya mshitipa mali. Now, mwana washa awe ya manji pana, Hezekaya, ndiyo awe mambo manji.
akati aaa zvaitwa nababakwangu izvai varume aizonya ini ndichaimba naJehovha saka ndo paanoenda netsamba iyaiya yatiri kuona iri kubuda pane chidzidzo chemusoro pedu chokutanga chaanoita manje aona kuti ndiye aakutonga kunongotevedzera kwekanguva kadiko but panofa mumambo wainzi Sargoni wemaAssyrians ndomunongoziva wahama dzinodiwa panochinja utongi panongoita zvakawanda zvinoitika ipapo saka anoona sekunonzi aa maAssyrians apa mambo wavo zvavafa ndatowanawo mukana wekuti ndichiita inonzi rebellion yekuti ava vashamwarika agreement yavakangawo nayo yakanga iri pakati pako nababa vangu inoo zvandapinda ndine munhu wandinovimba naye anove Jehovha he becomes very faithful mukutenda kuna mwari ikoko atsireteniwa kuti ukasaramba uchibhadhara protection fee ndinogona kuita setinogona kuparadzai umambo hwese unodii unoparadziwa iye ndo paanoti aiwa hazvigoni kudaro ndo paanoita rebellion yake ndokutangawo kuvaka masvingo akanga akudonha nemvura namatsime nemvura akanga ari seri kweguta ndomubva anyatsoagadzirawo ndomubva aisa paipi yokuti mvura ive muguta so that panova maAssyrians aya vakakomba vari kunze kweguta vanoshaya mvura vagoshaya chikafu vagoshaya zvimwe zvingavabatsira so ndopaanoita 45 guta rake nokuvaka masvingo nokuvaka panoiswa nharirire dzichitarisira kuti iko vanhu vari kuda kuzotikomba nokutirwisa vakamira sei zvakakoshawo mukati meupenyu hwedu kuti tigadzirise zvatinofanira kugadzirisa savanhu panaa panobuda mubvunzo wekuti kwehezekaya kana anga achitenda kuna mwari wake sei ari kutambisa mari achigadzirira hombe akangodii kungogara zvake akati mwari ndikomborerei kana kuti ndirwirei akagara pane zvinhu zvatinofanira kuita savanhu even mwana akarwara mumba munhu akarwara mumba tiotangatanamatata atoenda kuchipatara saka pane zvatinofanira kuita even ruponeso chaivo tine koti yatinofanirawo kuita isu hatinangogara chita a ruponeso kumunhu wese ivo unofanira kunamata mwari achikuona achiona zvakunodawo mukati meupenyu hwedu pamapanelisi yedu pane anoda kuwedzera here paintroduction yeda yepasandia ogabulo pane pandaona pokuti pamataura kuti umwe mambo akafa ndobvaume mambo apinda saka uyu manje mambo hezekaya akatora advantage oda kuti anga asisasuri nezvababa vake saka zvinoreva kuti nesu senheko dzesangano hatisungwi nezvivi zvana baba vedu tosungwa nezvivi zvangu nezvine zvedu kunamata mwari nokumirira mwari it is our own choice hezekaya akamirira mwari ega kwete baba vake saka nesuwo tofanira zvimwe chetezvo toda kutenda pana mwari akuwedzera here ya ndine kuda kuwedza kuchiti kuita mastings attached nasatan kune dambudziko nekuti nguva nenguva anouya achikirima zvake saka muchanoona kuti pakunamata kwenu pane tikoti maalaiensi vatinogona kuita maybe nemuprofita wemaraini kunza a iwopota uchiuya kukurawa pano nepapo maybe nen'anga dzimwe dzenguva inota nogore regoripota uchisvika pano nichikuita zvakati tumaalaiensi itotoya pane patinosvika pakuti dzipa nekuti sunga nekuti satani haana tsitsi maagreements anoita nasatani hakusi kuti satani ada kutita zvakanaka anenge akawandira chimwe chinhu saka tanoona kuti ndo zvinhu zvacho zvinozowira vana vedu sezvakaitika pano asi totenda mwari kuti mwana akawirwa nezvinhu izvi anga ari mwana anga atendeka kuna mwari saka akasunungurwa pazviri but isu ngatirege kuita tumwe tumaagreements nasatani navamwe manzi satani haana chinja mahara haana zvamahara uchatobhadhara chete zvinhu zvasatani kana oda zvinhu zvake oda kutenda pana mwari akuwedzera hii just for short time ndandora kuti mukaona hezekiya aiprovida leadership yake aibatsira kumilitary neorganization yekingdom yake besides that aipone spiritual leadership this should come to us kuti pamaleaders enu atinosarudza mune
jimbo zakasia nasia. Ngasa ba angulima leader zakari rekira side one. Spiritual leadership inofara kuti wasi chinhu chakakosha. Kunyika zvisiri muchinhu. Kana kutenda, panongada kuwedzera here? Kana pasina nokuda kwenguva yedu takuenda pamande kuda firma. Alright, tinotenda. Pamande tiri kutaura pamusoro penyaya yepropaganda. Now propaganda mukumekududzira kana kuti simple explanation yayo inotiyo information especially in a bias. Anditika kana kuti iri misleading inoshandiswa for a political cause. Kana kuti anoti is not propaganda, really more common kuma political circles. Pana patiri kuona richishanda panyaya ya vaAsiria nevaJudha against Hezekiah. Saka muchana kuti kana tiverenge Bhaibheri pane nyaya yatarwa na vabundu ya king pakuchinjana kwamakings mumwe achipinda mwachifa achibuda kunyanya nerufu sezvakaita even Hezekiah achipinda panzvimbo yababa wake nekuAsiria ndozvaiitikawo vanhu vanenge vachipa vamwe vachiri vachimuka. So zvakaro muchaona kuti uyo akanga apo uyu zvatambotaura zvaizvaya kuti zvataurwa navabrush kuti zvasatani unobhadhara chete. Apa yanga yanguva yekuti Judha ichibhadhara zvakaitwa naAhazi. Panguva iya yaakaramba kuteerera mwari achiteerera zvaaida iye achinobraiba mambo vaAsiria. Saka mudanoti panapa yanga yanguva yekuti vachibhadhara. Kubhadhara kwacho kwaiva kutozvipa ivo kuvaAsiria kana kuti kutotapa ivo. Asi mambo uyu haana kuda kushandisa hondo kutanga. Anditika haana kuda kushandisa hondo. Akaenda achida kunoedza kunovainfluenza kuti ivo vagogona kuuya vega vasina kuita zvekurwisa. So tichibatanidza nezvanga zvitaurwa kana life application muchaona kuti ndokazhinji zviri devil haadi kukutora akurwisa, anokurwisa ukazoita nharo kana une mastrings attached aya. Anotanga kuda kukutora zvakanaka through influence kana kuti yatingati propaganda, remember kana kutaura propaganda. Saka mupropaganda muchaona kuti mune mashoko akataurwa kuna Hezekiya atinogona kutoverenga pana mamwe acho. Mapandits ndichibatsa kutaura kuti chokwadi here kana kuti kunyepa. Handiti ehe zvadikana apa nhume yakatumwa kuenda kuna Hezekiah ine mashoko yakataura akarekodwa mubhaibheri pana Isaiah chapter 36 yakati rebei tinogona kuiverenga tiri kumba sezvo tinogara tichikurudzirana kubva pavhesi 2 kusvika pavhesi 20 ipe tinogona kuendera zvako kuchapter 37. Alright, zvikanzi panapa for example uyu wakatumwa kubva kumirira vaAsiria ane mastatements akataura akafanana nekudai. So zvikanzi imimi vaJudha hamugone kurimba navaIjipita kuti vakubatsirei nekuti vari so weak and nechishona tinoti havatembeke. Handitizvo ichokwadi ichokwadi handiti in other words tinofanira kuimba naJehovha ndizvo kwete nevanhu. So chava chokwadi ichi zvikanzi you cannot depend on the Lord. Lord uyu mwari wekudenga chaiye aritika to help you because Hezekiah has offered him but has offended him. So by removing his high places and altars throughout Judah oyo kunyeperu chechokwadi Hezekiah akanga vaburutsa ndizvoka akati nzvimbo imwe chete kunamatirwa nayo chinyi Jerusarema. Saka chava chokwadi anditika asi paiva kuti kunzi ndinorautarabodza riri kunzi haugone kuimba namwari it's not true but iri kushandiswa kuprova point yekuti nekuti wakaita izvi saka haugone kuimba nani namwari. Saka pane ubatanidzwa ipapo mumbacherechedza riri tinogona kuimba namwari irespective yezvatakaita. Saka kuna chapter 1 akati uyai zvinotidini titaurai. Saka panogona kuti iri kushandiswa in a reverse way kuti ndibudze kuti ndekuda kwezvo zvawakatoita mwari hachagone kuti uvire nani naye. Saka ndipo kuda kuti mumbabatefuti zvikanzi panapa
telling the people to worship at 1,000 rands. In fact, the Lord Emmanuel is on Assyria side. Church is you don't even have enough trained men to handle 2,000 horses. The mighty Assyria. The Assyrians, but if I go in the Shakanaka, she's not good. So, what I found out, they go in Shakai. Unokunabuya, or one daughter? Narota, who is not to Ashida wrote. As my own room, deep observation, I wrote. In one of the alternative, maybe my vision. It is not that negative, maybe a happy vision, I will take. Never let that night I say. It was correct. But if you quote what is with Mari when you is read as a Akatsam. Some general tea, Kumu but no, too far. Naso chances a macho, and not around one to Tunga Mira by Yans of Namate. The Utimas one was a truly a gazan and an air. So that at his own two main people, those of Matang would not matter. She said, In the language upon God is on Assyria's side. Yes. One good Mari, I would say, very Assyria. After the way you go. When I show you mission of the city, Assyria, Yakatapa, the 10 tribes to whom so. Yes.
marwa tendera. Saka apa cewa kuruwa di rumah kita, marwa ini macam itu hati tendera. Wona itu nama tim tuan berapa tuan berapa kan tuh nau, tapi nau as di Samaria itu kan tuh pas bendu di marwa ini juga kan coba. Iya ini futi ini. Barang bos kan jika tak so ina dah punya untuk mari, aku kalau aku tendera mungkin kuita sudah suruh kuawuri, wala mau tendera mari. Oti shan sama mungkin kuku discipline. Apa mari itu mari betul, agak shan sama serius. Kuku discipline ada ram, ram mari bos baru kurang apa coba. So ina dah bos, cuma kalau bos ini coba ni, kuku mara anda bos ada ram serius. Kuku apa discipline ada lagi, wala apa coba. Udah hati gaya itu kuperi, mungkin dia mana yang nasa ter. Karena mas, orang mana itu sahaja nak apa iba, bisa zok. Barang aku pun masih di period, jadi dia mana ni, yang mana ni, ucap itu disebut apa mana itu yang aku dah kau dah itu, bisa zok orang mana. So cerita, mungkin aku dah kau kau mualu, regaiti kami sangat semua cara pernah bersama. Ya aku di sama Kristu, tinggal di depan pandangnya, ya dia bos. Jika aku di jalan di depan community itu, anu pun aku shanuka. Mamiriro hao kana tikagona ukara pana Satan because anotitoa anotishandira propaganda iyoyo kutiende kusaidi rani kusaidi rake so tinokurudzira nakuti chokwadi tinochiwana kubudikidza nekuenda Bhaibheri saka ngativerengei Bhaibheri kuti kana kana propaganda dza Satan dzikauya we are able to see analyze and understand to apply a chokwadi and a balance today. Kuna Lucifer, Midwede. Akatura chokwadi bishanana. Kuta nditi, mari wenyu wati, mukadya. Yo, akatura chokwadi bishanana. Oti venda ni samanchi. Zopa, zaina sumanzi chokwadi kwa huli. Ndopa kata ngera jimu chena. Ine nyatisho yungu. Satane anu chaka. Satu pun bosan kasim bapa ciri, bos dia cak, karena si dia cak tahu bunda, train apa? Cina cina, ane bangsa. Yes, bangsa Tuesday, shaken but not forsaken. Waktu baca kau wakil bunuk dan kita zuluzwa. Yes, but not forsaken, mana ada buatas. Samjalo na uti, waktu mana pale. Ani ainzi Eliakim, the son of Hilkiah, na scribe, ainzi Shebna. Ndio wakumana wa ainzi wa, wakumana huyu, anonzi Rabshek, ashita wa propaganda. Sala pa aicha ura, jesezu, apapa inge umu ainzi scribe, atinga aiki unyora. Ati nikuta jesezu ata wana mamu, na nilwe na Shebun, anzi Rabshek. Paulo ainda não conhece esse cara. Ele was a bit shaken. No que Paulo vai nos dar a dar, me machuca a dar. Não, mas quando ele assume o batalha, eu não vou fundir. Saga, for a moment, esse, a alguma na plaza, o abate se não me sente já o, ando a machuca a falar lá o meu camperipa esse cara. Quando naíu, eu vou fundir os amigos, me chata o. Asi chinchika kusha chinotoa kwa napa chukunzi Izekaya akapa aenda utembe ndo chinchataka, ndo chinchandi chandi strike kuti kajinji mtu nodo niyatu wakari rekela kuya uchecha isi garantiyo kuti kana wapina mdamu zikocha wana wa uchecha uza mchono watu nunzi na nasa nautumu kwa sababu wala sabas kukozi ashungunzi pane kwa aenda Adria, ramu zgole kauya, umo kashin juna ndaga umanira, kwanu funga uti nukumu pasolution. Nasa kwa mchuona uti kuimba nevanu, ni kuimba nejimu, mwaraji. Ni uti, sato nipano kutesta, umutaka umanira kujimu. Sa hivi muna nemari kana, anuimba nemari neja inajo. Baka waranta nga uti, da ita idokta. Lainnya juga kat ini pun si doa ini sosok sendiri kini doa pun pun bermakna solusi zat. Saya apa sekarang agak banyak tembel. That's good news for us. In an example, agak banyak tembel. Aku tembel doa pun cuma tembel pada Jehovah. Weku dia doa pada cuma aku si Isaiah ada itu. But Isaiah di sini. And I got a very short answer, but it's a very powerful answer. Isaiah 35, verse 5 to 7.
inotsanangura kuti Isaiah akataura kuti usatya ndoti chemutanda right usafunzwa nemashoko muri kunzwa simba remashoko zvarinoita ndiriya Isaiah akatoziva kuti unomwana rugona ngaafunzwa nemashoko zvikanzi usafunzwa nemashoko iwawo zvikanzi awanzwa zvikanzi nekuti as where with the servants of the king of Assyria is blasphemed. Saka baranda we mambo wa Assyria vanotonzi vakaita iyo inonzi blasphemed. And umwari paano tsanangura anotaura kuti watuka inyini pawatuka hondo dzava Israel kana pawatuka Israel kana pawashora Israel vanga vachishora inyini. Saka unoona that's the ndozvinoitika kana munhu achivimba naMwari. Muna chiba na mwari achisidzirwa ndi mwari. Muna anoipa na mwari akaenda under threat, ako threatenwa ndi mwari. Saka mwari arikuti, I have taken every word threat kuti rataurwa inini. And hanzi ndi solution yandichaita ndichatumira rumor kana kuti ndichatumira guwa richaita kuti mambo ya Syria mwoyo wake utambudzika. Kana mumwe wakutambudzika achabva aregedza kukomba kwakaita guta reJerusalem obva adzokera kumba kwake nekuda kweguwa. Saka panapa tirikuona kuti Mwari ari kutaura kuna Isaya kuna Hezekiah kuti you are not forsaken, I am with you. And the solution dzake Mwari dziri so amazing kuti munhu aunza hondo yese noise and investment. Jesu anotaura panenge nguva kuti hapana munhu anoronga hondo asingazivi kosti yehondo. And hapana munhu anotanga kuwaka guta asingazivi kosti yekwakaguta. Saka uyu murume uyu kuunza hondo kuti ikombe guta reJerusalem it was an fortune yakanga aisa pazviri. But anodzoswa kumba kwake neguwa. Kutaura kuti Mwari ane nzira dzinoshandisa dzekusolva mamwe maproblems atofunga kuti makuru haaiti. So basically ndozviri paTuesday kuti sometimes we may be shaken. But we are not forsaken. Tudoba mukana kumapanelis. Yes. Ah, pani panga ola intala ba ba ndoka uba na pantu ba shoko na sana kiri kuna Hezekiah. Yes. Do not let your God on whom you rely deceive, like on whom you rely deceive you by promising that Jerusalem will not be given to the hand of the Assyrian. Mupaona. Have the God of the nations delivered it here? I just have my nations, they are good enough. I have a tour. In the mind, you go to the Namari one, but after the Namari one, I was a win. But in other words, Papa Maji, Archie Attacker, Chicago Chaman, Kutika and Arakunda, Banamai Wau, Sakauma Wau, Albuna, Chicka Sea, Kanamanamai Wakundika. Yes. The moment that you attack the girl, my one is coming also born there. Yes, amen. Yes, Pana, another Pana, Isaiah 37, verse 35. Wherefore I will defend this city to save it for my own sake, for his own sake, and for the sake of my David, and for David, my servant. In other words, Hezekiah. Ati Mwari ndamudzikonderei ndii muri kushova pano guta nderenyu isu tiri vanhu venyu saka Mwari wobva ati kana wadaruka wanatsa because ndaaku Hezekiah haasi kutsvaka glory yake anotsvaka glory yaMwari saka Mwari wobva vaprotecta glory yavo kuti defend this for my glory. Yes, one more person to that nenda zvekupa dairi kuti tiri kuona zvambotaurwa kumashure kuti Hezekiah when he is challenged panorwa panapa kuti maAssyrians they challenged his faith ndopaarikwakutaurwa elder Makumbe and he stood for God but tikazwa kumashure Ahazi it was the same remember Ahazi akapuwa open check yekuti ndokuitirei he could not take that so muchaona kuti pakururama kwedu we really need to stick ourselves on Jesus' side. Because when I can I got a year we are my mother elder. She was the only thing that hope. And you know about her kera. And the data can they care. Actually we can't you got no chimba and kuana but which side are you leaning on? Let's keep and let's remain leaning on the Lord's side. Amen. My family Lord took what we take time. Such an animal is the
odzoka kumashure kuti ainge afamba munhorongo odzoka kumashure osvika panguva yekufanira kazvo panapa Jerusarema rakoma kwete kukombwa netuvanhu rakombwa nevanhu vane zvombo kana dai kuri nhasi tingati matengazi ese akomberedza nditi nepfuti dzese nemhando dzake masanga ivo zvavari muguta ravo havachakwanisi kubuda vatova vasungu ngatitonderei kuti umambo kwahwo asi hwatinodzwa neumwe umambo uri mukati mavo zvokuti even kana vakati tida kutsvaka imwe nyika kuti tibatsire havana munhu vachakwanisa kubuda kuti vatume as an envoy ndesatano the ultimate goal rake nderekuti judha yese ngatitonderei kuti the northern part yejudha yakrashwa yapera kuchisini kwasara this other southern part ndo kwasara ende ndokune Jerusarema anoziziva kuti mbiri kwoupenyu kuchazvabva kuponesa ende uyu ndiachandigwisa akandikunda saka what should I do ndega ndinoparadza vanhu vesau ndo zvaari kuita panapa but ngatitendei mwari nokuti kazi pano a big crisis calls for a big miracle zvamambotaura nemi kuti ane mashoko akaiswa mumuromo make mupfungwa dzake akaona hondo yakakurisa saka aona kukura kwehondo akadedera akatya sometimes zvimwe zvinhu zvatinoona sezvikuru kwatiri zvinenge zviri zviduku chinodika panapa kuifaith iri matiri tikati taitora faith yakaitwa namambo Hezekiah yekuti akaenda kunochema kuna mwari what is more important is ngatizivei kwekuchemera munguva dzedambudziko be it mukugwara mukuwana mukushaya dambudziko rimwe nerimwe ngatichemerei kuna mwari ende tikachema kuna mwari mwari anodzoka otibatsira and a big crisis calls for a big miracle and big it was nehondo yake vese vakadini vakaritita vakadzokera hapana kana futi 1 kana dombo 1 kana pfumo 1 vakatadzwa pai muJerusarema why because there was God's presence saka pakupedzisira panapa vanhu vapanzipo zvambotaurwa nasamaita kuti mamai vati vachikomina vanotiwo as if Sennacherib conquered Jerusalem he would have devoted the population in such a he could have deported the population in such a way that Judah would have lost its identity kuti pasa kwechinhu chinonzi judha zvachose as a northern israel did andapotaura from one perspective then there would have been no jewish people to whom the messiah would be born their story would have ended right there but god kept hope alive pane ranoda kuedza apa ndopanoni ndopane dingindira renyaya yedu yese vhikirimwe kwezwa tabvao kumunopoenda kuti vaedza kubvisa kuzvahwa pamesani iko zvino vanhu vese vangataura nemachecha angaparidza vari kuedza kubvisa ruponeso rwevanhu kubva kutevera mitemo yamwari ende vachibva vashandisa propaganda dzakawanda nemazitaradzo nemaamambotaura dzi zvese izvozvo ndobva zviri pai ndobva zviri apa because apa pasatani akakundwa mese yakauya saka ivo zvino akufaita kuti vanhu vasaponeseka for the second coming of christ paresurrection saka ndobvaakubvisa kuti vanhu chibve pamitemo yamwari yes ndirikuona pane pfungwa iri kubuda yekuti vanonyora history ka pavakanyi pavakadrowa hanzi his extract from writing maritings a James B Pitchard vanonyora history yenyaya iyi yinoo kuti maassyrians nemasuperpowers vaiwanza kudrowa madrawings aitaura histori saka hanzi uyo kuassyria kunoonekwa madrawings iwaya saka hanzi pairatidzwa kukonga kwakaita maguta ese abotahwayaya ari mumapictures but hanzi pajerusalem akangobuda kuti no I besieged it ndakangoikomba chete but hapana kutaurwa kunzi akazobviswa apo najehovha saka hanzi the rest of the story now inokuri kuzowanwa mbura isaya kuti chii chakaitika saka vanhu havana picture yekuti
Say iri guta rango gumiswa pakunzi it was besieged. Mamwe ese akarakashwa. But iri rangonzi rangokongwa. Nyaya yacho yese iri complete manje achimudzidza nasi kuti ayo pana akaenda kutemberi. Akandorala Jehovah. Jehovah akataoti iwe wenda kuchengeta. Ndokusaka pa history yake yese pasina success pa Juda. Jerusalem. So muri kuona kuti vanhu vanobirwa naMwari zvavo vakakomborerwa even muhistory dzevakaipa vapindi mumabhuku macho nyaya dzavo hadzizikanwa havasinatozoti chii chakaitika kuti asazopinzisa apa pabasara but nyaya yake inonzi kuti pabasara pampaina Jehovha. Aenda kwakazonofira ana kurova navato akaurova nevana vake ende vana vake vamuuraya. Nzvimbo yavakatizira ine significance muhistory neupenyu hwenyika ino. Akiyamari ishimhara mvura yapera kunaya inomhara pamusoro pegomo reararat. Ava vauraya munhu ari kuimba nasatani vakanotizira kugomo reararat. Saka ngatizire kwekutizira ngatitizirei kuna Mwari. Patezi pane musoro wenyaya unoti in sickness and in wealth. Tinoda kudzidza nezvazvo Hezekiah. Hezekiah tinoziva kuti Hezekiah akarwara. Handiti kurwara kwake sick intervention yaMwari. Ine ndinofarira kuti Hezekiah aiti paita problem aitsvaga masolutions kunani naMwari. Ndizvatiri kuona panapa. So a sign is given to him. Ndi tinoona kuti anokumbira sign. Zvanzi sign yapiwa kwavuri. Mubvuri wavo uchadzoka kumashure kwandingati mazuva ano ne 10 degrees. Saka kutaura kuti I don't know kuti chakaitika kune vanostanda muchadenga kuti maplanets akaita kunge anomborova reverse movement but I think ndizvakaitika for 10 degrees ndizvakaitika izvozvo. Murume uyu aita seakumbirawo naMwari. Saka tinoona kuti minamato yemaleaders ndikuona kuti ndiyo iri kuunza success pakubudirira kwejerusarema. At the same time tirikuona kuti paupenyu hwake Mwari ari kubva apindira. Handitira. But there is something chatira kuti tione futi panyaya yesickness yamambo Hezekiya. Mambo Hezekiya in fact maBhabhilonians waisitanda zvinoitika muchadenga wanobvona asona kuti there's something chaiti and masolutions wakaziva kuti anowanira kupi kwajudha wanoboya kwajudha after wanzwa kuti Hezekiah aita sei apora handitira Hezekiah mapanelist batsiri akaita sei kune the Babylonians akataura nezvavo to the Babylonians. Akataura ndopaanoti rasike otaura ovaratidzazvo mumba make nezveupfumi hwake store house nezvimwe zvakadaro zvaiita nezvake kwete nezvako haana kuenda kutemberi yaMwari kunovaratidzawo temberi yaMwari yanga yakapfumawo futika asi haana kuenda ikoko akavaratidza zvake zviri personal zviri muyadhi make. That's where the equation yedu vanhu painorasika. I have seen in the lives the one vazhinji kuti panobudirira our business venture tinopa mbiri kuma business plan yedu but tokangana kuti takaenda kundokumbira Mwari kuti Mwari ndibatsirei panopasa vana vedu kuzvikoro makambozviona kuti kuzodzoka unoti Mwari tinotenda hatinoti hakumana ndakabhadhara mari dzemaextra lesson ndizvo the exact thing chatiri kuona panani pana Judha pana Hezekiah mean Hezekiah instead of kuti atore opportunity yekuti the Babylonians wazive Mwari tiri kuona kuti iye anoratidza pfuma and what happened later the Babylonians vakanguva kuziva kuti pane pfuma yese yeIsraeri pawakazoya kutora kutapa Israeri wakambowananga ipapo endi Judha payakuyo. Let's keep coming. Hapa Isaiah anotora kuudza kuti kuvanhu vauya ava wavaratidza chii anoroona wavaratidza chii. Saka Isaiah aitotarisira kuti vanhu vauya ava achavaratidza kutemberi kune mberi yaMwari ndopaanotangawo kutsikatsika achitsikatsika ipakureva kuti denga rinonge rafara nazvo. So vazhinji when it is come time to will we tend to forget God akatipa uru kunyuwe namunotaura ndaida kuwedzera ndo zvamataura kuti
tikuzoka panyaya pride. Remember the redu ma lessons redu ma shoma atazidza. Tikuzoka panyaya pride. Tuchana kuti even the Assyrian king aitaura kwa Juda. I'm sure he was full of pride. So pride kazhinji Mwari anozotora achiposition yake so that it doesn't go further because inokanganisa inouraya. And the sources as Christians we are even warned kuti pride goes before the fall. So ngatingwarirei pavanhu kuti sezvamataura wamakumbe kana tingaite zvinhu tirangarire kuti kana Mwari akutibvunza even accountability we are not taking pride in the things that we even have. Yes. Hey, listen. I'm going to go to the house. Those who go down to the pit cannot hope for your faithfulness. The living, they praise you as I am doing today. Fathers tell their children about your faithfulness. I just want to get an offer. I'm so up and I chema, I'm a chema, I mourn like a mourning dove. My eyes grew weak as I looked to the heaven. I am troubled, oh Lord, come to my aid. That's where the weakness here, one, nobody know any guy, but it tends to be good. Akaisa Juda pasenda pema powerful nations. Bozi mungaweka patukwenda kuna Isaiah tatonzwa Egypt. Tikanzwa Assyria. This time tatonzwa Babylon ichipinda mpicha. Saka huko ari pasenda. Saka muna kuti Egypt yanga isikona nenyaya yengoro nemabhiza. David anoti mwana anoimba nengoro nemabhiza. Isichada aitotara Egypt ipo paya. Muona kuti Assyria, they were trained. One guy didn't go visa, but strength they were for military training. Babylon, one guy was Romeo on the Shakar. But Babylon, and which in Jawaita, why start that? Yeres. One guy was going to start that, Yeres Nizu. So the one who now is one regular to go out, ha! But one of them was Zira. Ray Egypt. Even good to get in the way in Greek. We are Syria. I know. Chwanga wapisiwa pa senda pa strategic. Nise kuti wataure nyika zvinoitwa naMwari. Saka maranga angotina wanhu kuti enewo munonzwa nezvangu. Dambudziko rangu tandiri kuti Mwari atuma wanhu kuti endai kunzwa nezvangu munhu akatanga kutaura zvichi zvendarama nesirivha nemaaccomplishments ake. Of which sure isusu I think tikumisa maopportunity sometimes. Vanhu vanouya kwatiri vachida kuziva kuti secret iri pa dota adaisa makumvura usiku wese adaisa ramenia atakurara and Mwari anobva aenda out of the pitch munhu oita sekuti zvaakaita nekushanda kwake nekugona kwake ndokwakaita kwamusvitsapa ungabvunza mai kuti adimi secret kuti vana venyuisine vanogona kudai kuti atende Mwari uno Mwari akangova panjere zvinobva kuna Mwari haagoni kudaro vanoti uno vana vangu one thing athink majeans bose taigona pababa aigona saka Jehovha wavonda ari kunyimwa zvizhinji nekuda kwepride here ngatimboisei kutenda kuna Mwari kuti ashuwa izvi hatina explanation ndi Mwari akazvinhu kuti Mwari ngamirai Yezuta kuti marudzi ose aone kuti ndimi mega Mwari yeah pane tonata apa auta opposite right saka ndapledge yes
I think the negative type of conclusion to our lesson, we had a very powerful lesson this week. Chemutanga, chatukudzidza pa lesson yenu, tukudzidza kuti, let's not have strings attached to Satan. Number two, tukudzidza kuti, Satan anongoshandisa propaganda kuti vhundutsa. Kana tasarudza kufamba naMwari, anogona kuti vhundutsa. Kuti Mwari wenyu iyeye haasi kuzofamba nemi. But isusu, tirikuzwa kunzi, usambotya mashoko chi. Mashoko anobva kumuvengi. Then tirikudzidzawo zvakare kuti pane maevhenzi anogona kutishekwa muupenyu. But even tashekwa, God has not forsaken us. Mwari aripo kuti agotibatsira. And tirikudzidza kuti Satan haapi the rest of the story. Kuti chii chakaitika paakasvika pamwana waMwari kuti amutambudze. Because kumwe kwese anenge akunda achikuratidza kuti unoona zvandakaita nhii. Una zvandakaita nhii but paanosvika kumwana waMwari haazopatauri kana akunyora mabhuku enhoroondo. Anopasiya pakadaro because pane kupindira kwaMwari nekushanda kwaMwari. Then tirikudzidza kuti even in sickness and in wealth tofanira kuramba takasinza Mwari. Hatifanira saHezekiah anoti kana akubvunzwa nemarudzi ese aya anga achi anofanira kuziva kuti kuna Mwari. Otaura zvake iye oregedza kusumudza Mwari. So ndo samari yelesson yedu mukati mevhiki rino. Mwari atikomborere atibatsire patichaenderera mberi nezvidzidzo zvakadai. Amen. Ngatipinde panguva yekunamata. Tichakumbira Elder Fulham kuti namatire. Papa wakudenga tinotenda nekudzidzisa kwamunoita nguva nenguva. Chinangwa chenyu kuti tigare mamuri. Jesu akugarawo matiri. Tiregererei patinokutadzirai. Sevana venyu. Rudo rwenyu kwatiri. Kuti yeuchidze nguva nenguva kuti kunyange tingapindane nematambudziko imi munesu uye hamutisiyi sekurwisa kwenyu. Chaiwo mutungamiriri wedu sezvamagara muri muzita raJesu naNazareta. Amen.